Nhai hama, ndokumbirawo kubvunza. Ndakadanana nemukomana wangu zvakanaka-naka. Asi he was married before. Atove nevana 2. Ini ndaive musikana ndisina kana mwana. So akati ndimutizire ndikati ndodawo kuti utange waroora first, then tozogara tese. So aiti handina mari. Ini ndokunzwisisawo kuti shuwa mumwe wangu haana. But he promised kuti handiite 3 months ndisati ndaendesawo something kumba kwenyu. So takagara 6 months no action. And handinawo kubvunza. Because nhumbu yainetsa kubata. So ndakati maybe munhu ari kuti haangaroore asina kumuitira mwana. So now I'm 6 months pregnant. Nezuro ndakati ndibvunzewo umwe wangu kuti ko baby uri kufungei panyaya yekundiroora, because I'm due soon. Guys, munhu akarara akatomudhura asisade kutaura neni. Asi ndakakanganisa here kubvunzawo. Guys, help me. Maybe murume haafanire kubvunzwa kuti haufa nemaplans ekuroora, because kutaura shuwa zviri kundibata. Help me vedu way, am I wrong?